ngosiya foni yake vataenda kumapurisa isusu takutya takutofunga kuti since uyani zvainyepa pamwe atoenda futi kuda unonyebera kana vanhu kuti enda ndakakidnepa ndatiza kozi akasiya foni yake mukuona vataenda pamaubra police padhuze nepatogara vatavaexplainera vata rega tingokunyorera ichi report vatadzokera kachi kumba ina ndau dzingakalafu akatiza ega mukunzwisisa makuseni vandafonera mupurisa aita nyaya apa remember me and ulenge ndetatine show gweru tabva grave gweru batindo blawayo tabva blawayo ndo patikasvika achiti handisi safe ye chino nechino tikatarega tiende unosungisa kismoti timbatsire ngona saka inini nange ndetatane hope uri kuona saka patakazofonera mupurisa makuseni anga sikadairi phone I think around 5 am vatapedzera tabatwa nehope zvekuti inini ndiri kubva kumuka saka kismo andinozowana chance yekuonana naye kuti ndimuonese kuti Kalafu ari kukumanipulata and so forth and so forth uku kutomuka izvezvi tiri pasave station tiri kutenga fuel takumba kwake Kalafu akabva auya nevamwe vakomana so ndobva apinda mumba ndopandakabva ndavaudza vakomana vaive vavati right vapinda mumba ndo vhidhiyo randakazorekodha ndichimubvunza kuti kwewo Kalafu wainyepererei kisimo kuti une nhumbi yangende wainyepererei kuti zvakati waiziya ndichimubvunza pepe ai ndina kumudzinga akati akaenda ega Kalafu akaenda ega andomudzinga imagine kuti inini ndaitomubatsira kuti agare nemwana wake ndikatomutsvagira maid mukunzwa maid yeye atosara pamba pangu maid yeye pakaenda Kalafu atondibvunza pandamuka izvezvi akanditi saka inini ndoita sei ndiverengere ndakuenda ndikatomuta chingoshandai muri 2 na maid wangu because iye maid wache pay yake it's supposed to be 120 saka ndangoti you know what don't stress iwo chingogara month end ndokubhadhara unongobatsirana basa na maid wangu inini mapabata but ndandatomutsvagira maid kuti aite like ndaidongomubatsira because ndotofila unge ane dhimoni rinotomushandisa risingade chakanaka because she's not loyal to anyone kisimo wacho anenge achimitira utsinye inini wacho unoaninga saka uri munhu akaita sei even pasituation yekunhamo yayi akangomhanya akapinda bedroom mangu ndakarara achitora inonzi chibhutsu zvikanzi ndiri kumhanya kuri kuenda kunhamo ini nditori kuhope ukona ndopa akazondisendera message achinditi ndisenderewo mari yetransport bandazomusendera $15 yekudzoka kumba mukunzwa but pakuenda kwake kunhamo kwese nechiga aitotaka kutonditiza hamenoka kutonditiza kaaita uri kuona vandatomutaiwa haisi danger chi mfano wangu pabho enda padheni vandamusendera mari yetransport akandisendera ezvo iye pandakamusendera mari akapadelete anenge achida kugadzira tray yekuti ndiri kubatwa rafu mukuona but inini I don't wanna lie ndaitonetsana ngende pamusana paKalafu achida kuti aende papabasa ndobva ndatomuti inini ndidongoti ubve panapo uchinogara zvakanaka saka vandatsvaga maid kuna mamoyo maid vauya mwana ari safe saka Kalafu akabva andisendera message futi ari kunhamo zvikanzi baba Amiya varoda kuba mwana ndanetsana nawo kunhamo I think amino zvakatonyepera futi baba Amiya kana kuti mandotanga kuramba nemwana wangu here kana kuti andatomuti aiwawo kumatoko avo toamamisa avambotore mwana ndopa akanditi ndisendere mari andamusendera 15 tera akati ndisendere mari manheru anozokwanisa kumusendera because ndaperekedza ngende studio kwa Oskid ini mva ndazotiza ngende vandadzokera kumba saka ndakabva ndatomuonesa kuti handina kuzokwanisa kusenda mari because ndatiza ngende inini izvezvi ndiri kumba saka ngende paakauya ndopa ndakabva ndamusendera $15 ende ndobva adzoka vatodzoka pepe akadzoka ndiri kugweru saka maimaka vangu vakauya ndobva atonditi handina maimaka chichi apa maimaka vanga vasingamufarire Kalafu vakatoita kakubva pandiri nepamusana pake vandatomuudza ndikataiwa don't worry she will come around maimaka havana utsinye havana kungokuyenga zvekudaro she will come around ende zveshuwa maimaka pavakauya handiti vakabva vatongomuregererawo Kalafu uya uyabva vatanga kutongomutreata just like me vachitowirirana naye zvese chichi but parwarwa pepe parwarwa pana Kalafu pepe anotonzwisa tsitsi Kalafu antosiririsa because inini I think ane demon because there was this other day rainditi zveni here araiti kufamily kwedu isusu dad vake vangu vari ng'anga here watinoti takurorwe munhu vandatomukata ndikati iwe iwewe you must just take responsibilities for your actions inini handibelieve muzvinhu zvekutanzi he mamhepo ekufamily iwewe take responsibility for your actions kwete kuda kukavhira chihure uchiti mamhepo handiti ndobva ndatomukata but inyaya akatomboita kunga itose ada kutaura kuona ende iye kuti inini ndinomufarira nditozviziva but ameno kunge pane force inotomuforsa kuita zvaanenge achiita zvesvia because haadi kugarika Kalafu even akagara mumba mune giza kuti ageze chaiko haadi imba yangu yakakura guys ine mabathroom ekuti iye anobuda giza isina mvura isingapere kasi haakwanisi kana kugeza unotoita zvekutomuforsa kuti iwe geza ndikatobuda ndaitosara ndichimureminder pane dzimwe nguva dzekuti ndindendaenda somewhere kana kuti ndindendaenda out nangenje ndobva ndati tinozosangana
after chava out ukona because ngenda aiboykana naye but munhu futhi ukuthi ngenda nondinzwisisa ningada support sika ingota alright ichi it's okay ukona but inini ndongotry ngota ngende kana chindenisa out toenda tega ndozobatana naye kana later nditomti uye kuno kwakageza kwaya kuno kusina kugeza ndakudzinga ukunzwa chero kaenda nomitisa installation anitwa installation asa indopedzera kukamwa musi wabuda mushop macho maiswa installation imomo ndichimtengera hembe vanhu vachimuseka ndotomukavhira kuti aye wakala kwa ndotenga hembe nemari yake chichi but waiziya zvekutoti musiki ndotozviziya but ndengotraya ngomprotector ukunzwisisa ndengotraya ngomprotector ngoti you know what maybe ukashowa munhu love because inini ndenda kuzosara neguilty conscience yekuti pamwe ndisinobatsira munhu but I don't even understand kuti ndiri munagaita sei because chera izvezvi kuenda kwake kuri justified kuti ndiye akanditiza I'm still stressed about her ndichiri ngofunga kuti hey I don't know, but Pepega, she can't be saved. Why is it? That one, she can't be saved. She can't be saved. Well, why is it? So, in any plan, yangu, ende, nezonda kacho msendera namba za Bruno. Ndikatomutisa, inini Bruno akandipa mbeda, mukona. Akandipa mbeda, wa mate wangu. Ndakatengera mate wangu bed. Ndoba ndatompa to do list ndikati your son needs a phone, your son needs my choice. So I'm just going to make it quick ndingo kutengere zvinhu izvi uyende because ngenda achadotoramba uri panapa chichichi. Okay fine, that was the plan. Mate atouya zvese bond ndatomti ndipe namba za baba Amia. Ndataura na baba Amia kuti vapoti vachikupa mari usaite zvekudanana nawo. Ndidawa explainera kuti wakala kuwachinja ari kutsvaga imba kumasebabs kunoku azvigarira achizvitira life yake because iye ainditi Kismo anomita rough ende ndio madzokera akaita kwandiri achiti ndaibatsira Kismo akasungwa but Kismo wacho kutuka chiro kwaito chana melo aitofurirwa futi nakalafu yeye kuti avatuke saka iye manje zvakafanana nyaya dzaanenge achitaura dzatadiwa tadiwa anenge achinyepa mukona but because mufana wangu ndesado munyadzisa ukona ndokona utongo ndichitoziya chokwadi but kungoti wafile chi safe ende kutofamba kwanoita naye ka inyaya kuti even maid wangu kana anipa dheni vangu vasiri kutonakirwa naye ukunzwa but ndengohadhira ungoti chi hapana tingobuda nechi ango ndingosarawo ndichingoziva kuti aiwa hapana mufana wangu ari safe but hakuna zvinhu zvakadaro ko kuzoda kuinvolva maimaka munyaya dzake imagine but iye munhu wekuti inini kunetsana kwandaiitana ngende even if you see the conversations that I was having with her, I was just venting to a friend because I couldn't vent to my sister about Ngende because the sister yangu inini muna singaite zvekunzwanana nevarume saka inini ndesingazokwanisa kuudza mai maka kuti ndazonzwa ina Ngende kana chii saka ndaitotaura na Chanatsu and ndaitotaura naye ndakarara bedroom mangu like because inini Ngende adoti ndilare like aningada kuti tikotsire tese pamwe chete nditi saka Ngende kana akotsira ndegono totanga totaura naye Chanatsu ndaitotaura naye tiri musame house ndichitomuudza kuti zvakati iye oba manipulate futhi situation yoyo kuti zvitongezi ifi ini akaoma munhu wawo amazing akaoma and she can be saved hatorana demon but she's the actual demon herself uya ndio demon racho ipo paya ndati Amia pandamupati auya akati mama malonda kuenda I could see kuti mwana wake chaichayeka angasiri kuda kuenda because remember kuti pamba panenge pane vamwe vana like my son na Matai na nemwana wakalafu saka munhu kuti Amia angati wana futi shamwari ukona because panenge pane vamwe futi vana padheni chizve kuti Amia yeka atorwadziwa futi nekuenda kaita se kwaita but iye futi chaendera ka ndichekuti anenge ada kuprove vanhu kuti ungadzingwa kuti angoprove vanhu chete kuti nini ndio mita rough but chimbomira baizi kunyebera vanhu tanzi hema ndotano yana mamonya nemamonya kuda kuvharidzira nyaya kuti kana fane nhumbi yangende ipi ko nhumbi yangende yanayo do you think kuti nini ndiri stupid to a point yekuti munhu agarara nemurume wangu inini nemukomana wangu ndomusiya ari pamba pangu ndichigara naye chero zvikanzi ndiri dofo boys chero zvikanzi ndiri dofo rakaita sei but the reason why she was still around it's because iye nangende havana kumborara vese ende haana nhumbi yangende yanayo she's a liar she's a manipulator anopenga imagine imagine kuti after aenda kudaroka even right now atiri kutraya futi kuda ngodrowa because asenda message mufoni yangu ende text yakanzoripi kuti okezvi like adangoramba chikukontinua ngo like kalafu chiko kalafu anobowa saka baba pamanje ndototraya kuenda kuti ndione kuti ndoita sei nezvakismo because nenyaya yokuti isusu futi tetakadhakwa nditi ndanonoka futi kumuka ndamuka usiku kuti ndichinoona nena kismo yawo handichenese handichakwanise because tatikaneta plus kudhakwa ukona saka tasikira dhaire seri takarara izvezvi tichangobva kumuka zvekutoti guys I don't know kuti izve so nditori worried you know she might even harm your own baby
kutango proof chete kuti amheno kana kutonga munhu akitwa rafu. And we actually investigated futi tikatozoona kuti Colorful ndiye akamanipulate situation yekuchitundiza futi yaya. Vanhu vaida kuti roveva vamwe vachongori vanhu vawindi president. Nekuti iye akanyapera windi president kuti zvoni malota akandikidnapa because ndakararana ngendese kasi kuda kuti ndibve panapa. Saka windi president vakutongorirwa Colorful kuti ari kuitwa rafu. Ndosikatenge ngenda ida urohwa nemawindi. Mukona because vanhu vamwe vacho vaiti iwo ngende tipe mari yawindi president yakatumburwa kuna Junior Lane. Mukona but isusu taisambozvipatanidza but Colorful aidanana nawindi ende windi president. I think ameno kuti mushonga here unomita kuti aconfuse varume because windi president is crazy about Colorful. So to a point yokuti vakakonzeresa hondo yese vachitoti vari kumuprotect. Apa iye achingodrowa. Saka fungai kuti munhu yeye ari dangerous zvikaita sei. But ukona inini manje ndine problem yekuti anditye kuroyiwa. Number 2 anditye kutorerwa murume. Waiziya ameno pamwe ndakapusa here but saka iyeka akatomanipulate situation yayaka akatanga kutoburitsa tumaproof twokuitongezi fiti aitiswa rafu naSpraga nekuti mai makana Spraga vanonetsana but havapedze kana 3 weeks vasina chose vasina kugadzirisana. Saka yekushungiza yayaka aidrowera futi kuti mai makana naSpraga yaya vasafe vakanzwanana vaite ma-enemies because mai maka vakazoenda vakanovhura police report vachida kutosungisana Spraga. But unongoziva zvezvo zvekuti tononokaumuka plus unenge uchingozvinetera zvakatodrega zvekuti imagine kuti dai mai maka vakasungisa Spraga taitopedzera tatova ma-enemies naSpraga zvichikonzereswa nekambo kakaya kanonzi Colorful keke. Kambo kakeka Colorful akavenga inini namai maka. Why? Akavenga Spraga nekuti ndiye munhu waakatadza kurara naye yeye pavanhu vese. Ngende futi ndiye futi ndovega varume 2 vaakatadza ivavo kurara navo. Saka zvinomubohwa saka anotrya by all means because anenge ari jealous, you know. But inini handingazotanze Colorful ungasauya padhuze because anonditorera murume zvakafanana kana navhale ndonzi nindo chikakunza aiwa kana ndikatorerwa murume kazvinoreva kuti asi wangu tingararame life yekuda kugara uchifunga kuti murume anozotorwa. And iwo kana uchitofunga kuti murume anotorwa it's because unenge uchitoona kuti murume uyo hakude. Inini nangende tonetsana but I don't want to lie. Ngenda nondida mukunzwisisa but vanhu hamuzotadze zvenyu kuita se hamuzotadze kunetsana. He tells me like even kana my weaknesses ake and whatever, that's why he always wants to be around me because anenge achiavoida zvinhu zvekuti tinetsane especially nesituation yekumesina yaya. But inini I handled that situation gracefully because ndinongoti zvese zvinoitika mulife mangu kunenge kuri kuronga kwaMwari. So sometimes I don't want to fight over zvinhu. I just want to let it be. Ndinongosiya kuti ndoziva kuti zvabudirira izvozvo ndo zvinenge zvakarongwa naMwari. Saka inini that's why ndisingatye kana kunza hama kana ana tete wewe padhuze nei ngende ndiye anenge achitoti avana ngavatambire kure. But inini nekuti inini ndiye ndichingotaiwa kani chichi ingatidai ndaziyei kuti vanhu vaya vari kutodrowa mba mangu vari kutondirwisa. Mukundirwisirei? Ungondirwisira kuti ndinodiwa nangende. He cares about me because I'm a good person. Mubva matenga kutaura kuti yeye munhu akadyiswa. Why varume venyu vacho ivava vasingakunzwirei tsitsi? Nekuti muri masiki Mwari hakuprotectei. Saka mukaona mumwe munhu kuti akanetsana nemufesi wake anokwanisa muchisori odi munotanga kuti akadyiswa because ndio mafungiro emabalance. Saka apa vandichaita zvekuti ndakuti tinoonana naKismo ndimuonese nekumukumbirochi ruregerero kuti sorry Colorful ndiye aimanipulate situation because Kismo airwira kuti Colorful ari kuitwa rafu namaloti. Iyewo ininiwo ndichirwisa kuti Kismo ari kuita Colorful rafu. So Colorful munhu anoshandisa vanhu vanomuda. Alright, vanhu vanomuda ndo vanhu vanoita rafu. That's the same situation yakaitika natete wangu. I forgave her so many times. Mukunzwisisa ngenda chitamba chinditi vanhu ava mimi vanhu ava ndongotayewa kaniona ndikati it's okay tatadza kugarisana rega tingoite zvekuti vatsvagire imba vabva watanga kutengesa mafuta angu ndikati rega ndite zvekuti ndivatsvagire imba vaende vanogara pavo vega
tichivabhadharira rendi vachitengesa mafuta vachiita sei ndikatovapa ingredients vakatanga kutotengesa mafuta ane brand rangu inini but still after everything vakangodrowana ipapa paunoona kuti Kalavu wacho anopenga she's a psycho ari kusendera ndiende matext hanzi yeuripi kuti akangoramba achingodrowa chete kuratidza kuti anotokwana achinisendera zvimameseji yende akazonorora kwana Kismo iwe nezuro ndakaenda kwana Kismo ndichitsvaga ndidataura nalandlord wake ndichidataura nemunhu anogara naye ndikatozotaura nalandlord wake iwo wakuzvitanzi yende akanorora kwana Kismo iwe sha that shit played out, it's over, sis. Just live your life. Don't concentrate on anything, mwana mai. And if you don't kurumisa because it was your to penda. To boy kana nikitaka sumisa Kismo, nenda kasumisa Kismo mahara.